tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka. Ndichivimba kuti zvinhu zvenyu zviri kufambirai zvakanaka. Ndoda kuti makorokoto tava mumwedzi wakubvumbi, takatanga mumwe mwedzi. Tinotenda Mwari zvikuru pamusoro paizvozvo, kutungamirirwa kwatiri kuitwa naMwari, kutungamirirwa kwatiri kuitwa neshoko raMwari. Tichitenda zvekare mufudzi Kristu yakirome vanova ndivo vanoti pamukana wogona kusangana saizvozvi tichinamata pamwe chete, uye zvekare ndivo vanotipa mashoko atinogovana nokudzidzisana paminamato iyoyi. Tinovatenda zvikuru. Haleluya. Nhasi ndosvondo yekutanga kwemwedzi wakubvumbi. Sezvandatotaura nechekare, makorokoto tava mumwedzi iwoyo. Mwedzi wakurume wanga uri mwedzi wenzvimbo dzakakwirira. Takambotaura zvishoma pamusoro peshoko iroro, asi sezvamunogara muchiziva zvatogara tichikurangaridzai, shoko remwedzi hariperi nomwedzi. Shoko romwedzi rinoramba rinesu, tinototakurana naro tichipinda mumwedzi yese inotevera. Saka shoko renzvimbo dzepamusoro harina kupera nomwedzi wakurume, harina kuenda nomwedzi wakurume. Tichinaro, rava shoko redu, takutofamba naro, yava imwe yepfuma yedu. Haleluya. Mufudzi Kristu vakatidzidzisa pamusoro penzvimbo dzapamusoro, vakatidzidzisa zvazvaireva kuti vakatitaridza zvinhu zvitatu Mwari zvavanoda kutiitira senzira yekutiunza kunzvimbo dzepamusoro. Haleluya. Chekutanga takataura tichiti Mwari vanoda kuti tikoshese shoko raMwari. Vanoda kuti tikoshese shoko raMwari, tizvipire kushoko raMwari. Vakativerengera nhoroondo yaMozisi achidanwa naMwari, achikwira mugomo reSinai, achinopiwa mirayiro ari imomo, asi wakanoita mazuva 40 nousiku 40. Mwari vachimupa mirayiro iyoyo, vachimutaridza shoko ravo, vachimutaridza zvavaida. Akaburuka ipapo, chiso chake chatoshanduka, chishanduka nokuda kunge aita mazuva akawanda kudaro aine shoko raMwari. Saka muranda waMwari vakatitaurira, vakasimbisa kukosha kwekudzidza shoko raMwari mumwedzi iwoyu zvichienda mberi. Haleluya. Vakatitaurira zvekare zvikanzi usangoita zvekumhanya-mhanya uchidzidza shoko raMwari saizvozvo. Zvipe nguva yokudzidza shoko iroro, sezvakangoitawo Mozisi. Wakanga achipiwa mirayiro 10, asi wakaita mazuva 40 nousiku 40 ari mugomo achingodzeya mashoko iwayo. Mashoko iwayo achimwirira maari. Ndo zvatinofanira kuita, ndo zvatinokurudzirwa nokurayirwa naMwari kuti tiite. Shoko raMwari rinofanira kumwirira matiri, rinofanira kumwirira munyama yako, rinofanira kumwirira mupfungwa dzako, rinofanira kumwirira mune zvese zvako. Haleluya. Ndokuti rigoita chimwe chinhu mauri. Zvakafanana nokudzvara kwatinoita mhodzi. Haudzvari mbeu, kudai ngava yechibagwe, kudai ngava yenzungu kana yenyimo, hauidzvari
mangwana unoifukunyura woitora, haimeri kana ukadaro. Unoidzvara yogara imomo, woikangamwa irimo, woiona yobuda. Ingatora mazuva mashoma, sembeu zhinji, mazuva mashoma shoma inenge yatotanga kumera. Hapaperi svondo isati yatanga kumera, asi inofanira kugara imo muvhu, ighidzane nevhu, iwirirane nevhu, igotanga kubuka nokutunga irimo. Haleluya! Saka ndo zvatakanzi tinofanira kuita izvozvo. Chimwe chavakatitaurira zvekare vakati kwanzi wanga wakazvininipisa, vazhinji venyu vanga wakazvininipisa uchishandira Mwari. Zvino Mwari vakuda kusimudzira, vakuda kukuisa panzvimbo yaunoonekwa, vakuda kukupa zita guru. Haleluya! Saka ndo zviri kuitika, zvapera kuitika, ndo zviri kuitika. Mwari vari kukupa zita guru, Mwari vakupa zita guru. Chechitatu chavakatitaurira, vakachitora muna zvakazarurwa ichina. Ndangoverenga ndima iyoyo. Zvakazarurwa ichina, ndima yokutanga. Kwai mushure memashoko aya ndakatarisa, ndikaona mukova uchivhurwa kudenga, ndikanzwa inzwi iri raitaura kwandiri. Rekutanga racho raiita sehwamanda, rikati, kwira uye kwandiri ndikutaridze zvinhu zvinofanira kuitika zviri kutanga iko zvino. Kwai ndakabva ndapinda munyika yemweya, ndikaona chigaro chamambo. Chigaro ichi chaiva kudenga, chine munhu akanga akagara pachiri. Haleluya! Ndi Johani wakanga achitaridzwa zvinhu zvanga zvichazoitika munguva inotevera. Anoti, ndakanzi kwira uye kuno kwandiri. Kwai pandakangonzi kwira uye kuno kwandiri, ndakabva ndapinda munyika yomweya, ndokutanga kuona zvinhu zviri mumweya. Kristu vakatitaurira vakati, mwedzi uno Mwari vachakubetsera kuona nokunzwisisa zvinhu zvapamweya, kuona nokunzwisisa shoko raMwari. Haleluya! Inzvimbo dzakakwirira idzodzo. Kwai uchaona zvinhu mumweya, uchanzwisisa zvinhu zvemweya, uchanzwisisa kukosha kwekuunza vanhu kuna muponesi Jesu, uchanzwisisa kukosha kwekupa mari yako kuna Mwari, uchanzwisisa kukosha kwekushumira Mwari, uchanzwisisa kukosha kweminamato yokuchechi, uchanzwisisa kukosha kwekuva neukama nokuhidzana nevanhu vaMwari. Kuna vamwe vasingazivi izvozvo, vanongofunga kuti ndinogona kungoita ukama hwangu navanhu vese vese. Aiwa, hazvina kunakira izvozvo. Unofanira kuva noushamwari noukama nevanhu vaMwari. Wava muKristu, Bhaibheri rinotaura richiti kwanzi musanyengerwa. Kuhidzana navanhu vasina kunaka kunoparadza tsika dzako dzakanaka. Kwai musanyengerwa, nemhaka vachiti musanyengerwa, nokuti anoziva kuti vakawanda vanofunga kuti hazvina basa. Asi vanoti usatevera ivavo vanoti hazvina basa. Hazvina basa nokuti vakawanda zvakadii. Teerera zvinotaura shoko raMwari. Kwai zvine njodzi. Haugoni kusungwa pajoko rimwe chete navanhu vasingatendi, navanhu vasina kugamuchira Jesu Kristu. Zvinokukanganisa. Upenyu hwavo hunokukanganisa. Matauriro avo anokukanganisa. Bhaibheri rinotaura pamusoro paRoti. Akagara munyika yeSodhoma. Bhaibheri rinoti kwanzi Roti wakanga ari munhu akarurama, asi nokugara kwaakaita muSodhoma, kwai zuva rimwe nerimwe mweya wake wanga uchishungurudzwa nekuda kwezvaiitwa nokutaurwa navanhu vakanga vari munyika imomo. Kwai mweya wake wakashungurudzwa. Wanga ari munhu wakarurama, asi mweya wake wakashungurudzwa, ukavhungwa, ukakanganiswa, akatopedzira atozopararawo nyangwe iye. Haleluya!
zvinotaurwa navanhu vasina kugamuchira Jesu zvinoshungurudza mweya womunhu womutsvene, zvinoshungurudza mweya wake, zvinoshungurudza mupfungwa dzake. Mashoko avo anoshungurudza mweya wake, nokuti mashoko asina shoko raMwari, mashoko ana mazano enyika ino, mashoko asina mazano aMwari, mashoko dzimwe nguva anotopikisana nemazano aMwari. Haleluya! Saka zvinhu zvaunotanga kuona nokunzwisisa, meso wako achivhurika, uchitanga kunzwisisa zvinhu zvemweya, chiropafadzo chomwedzi wakurume chatiri kupinda nacho mwedzi inotevera, mwedzi wenzvimbo dzakakwirira. Haleluya! Saka ndo shoko ratanga tinaro. Toda kuti mugare pakatiteya zvakare musvondo rino, nokuti mufudzi Kristu vari kuuya zvekare nerimwe shoko remwedzi wakubvumbi ratichatora zvekare tigotakurana naro, tichifamba naro mukati muupenyu hwedu. Haleluya! Ngatingotenda Mwari nokuda kweshoko iroro. Tichitenda Mwari pamusoro penzvimbo dzakakwirira. Tichitaura zvekare kuti tinoramba richiiswa panzvimbo dzakakwirira muzita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai. Ndopambiri nekudzo kwamuri, ndoparumbidzo kwamuri Ishe wangu. Ndoda kutendai nokuda kwenzvimbo dzakakwirira. Ndoda kutendai nokuda kweshoko renyu. Shoko renyu rinoshanda mukati muupenyu hwedu, mukati momumwe nomumwe wandiri kunamata naye nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokusimudzira mumwe nomumwe wavo. Ndoda kutendai nokuvavhurira zvakavanzika zveumambo hwenyu, zvakavanzika zveshoko renyu, zvakavanzika zviri mumweya muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokurumbidzai. Amen. Haleluya. Sezvatambotaura nechekare, nhasi ndo zuva rekusvondo yekutanga yemwedzi wakubvumbi. Senguva yose tinodya chidyo, zvekare tinopa mupiro wedu wesungano, mupiro wokutsigira kuparidzwa nokufambiswa kweshoko raMwari pasi rose. Saka munoupa nenzira dzatinokupai, dzatagara tichingokupai. Asi zvekare ndo musi watinodya chidyo. Tinoda kuti tigadzire chidyo chedu, tibatane pamwe chete tichidye. Tichaverenga senguva yose tsamba yokutanga kuvakorinde chitsauko che11 chete, ndima ya23 kwai, nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura, ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Haleluya! Tore chingwa ichocho, tinamate, titende Mwari, tichiropafadza, tigochimedura, tigochidya pamwe chete. Ngatinamatei. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Topambiri nekudzo kwamuri. Ndoda kutendai nokuda kwomuviri waJesu Kristu wakamedurirwa isu. Nokutendai nokuda kwechingwa ichi tinochiropafadza iko zvino nezita raJesu Kristu. Amen. Ngatimedurei tichidye. Haleluya. Ndima 25 kwai vakazopedza kurayira, vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi, vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira, nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Ngatitorei mukombe uyoyo tiuropafadze tigounwa pamwe chete. Baba, tinokutendai nokurumbidzai. Topa kudzo nerumbidzo kwamuri.
Toda kutendai nokuda kweropa raJesu Kristu rakadeurirwa isu. Ropa iroro ndiro rakasuka zvivi zvedu richikaita kuti zvigoneke kuti tigova vanhu vatsva, zvisikwa zvitsva, tive vanhu veropa raJesu Kristu. Patinomwa mukombe uyu tiri kupupura kuti tava veropa raJesu Kristu. Saka hazvichagoni kuti tirware, hazvichagoni kuti tikurirwe, hazvichagoni kuti tikundikane. Muzita raJesu Kristu tinoropafadza mukombe uyu nezita raJesu Kristu. Chinyengeterera mumwe nomumwe unobatana neni pakunwa mukombe uyu, taura kuti wakaropafadzwa nezita raJesu Kristu. Akunzwisisa ukama hwake naMwari, akunzwisisa rudzi rwake muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Ngatinwei. Haleluya. Ngatitende Mwari. Titenda Mwari pamusoro pechidyo ichochi. Baba tinokutendai nokurumbidzai. Pambiri kwamuri nekudzo. Baba kutendai nokunaka kwenyu. Baba kutendai nokumwe nomumwe wabatana neni pachidyo ichochi. Taura nchiti wakaropafadzwa nezita raJesu Kristu. Nopambiri nekudzo kwamuri. Chinyengetera iko zvino. Chanyengeterera pamusoro pomwedzi wakubvumbi. Chava mwedzi wakanaka. Mwedzi wavanoona maropafadzo aMwari chete. Mwedzi wavanoona kunaka kwaMwari. Mwedzi wavanoita zvinobudirira zvega zvega nezita raJesu Kristu. Zvinodzingira kure urwere kubva mumiri yavo, kubva mumhuri dzavo, kubva muhama dzavo nezita raJesu Kristu. Mwedzi womufaro wavapinda mauri muzita ramambo Jesu Kristu. Baba ndinokutendai nokukurumbidzai. Amen. Haleluya. Haleluya. Zvakanaka maita zvenyu. Mwari wakuropafadzei. Tosangana zvekare musvondo rinouya. Yese zvatataura garai makatiteya tigokuzivisai shoko remwedzi wakubvumbi watapinda mauri. Mwari wakuropafadzei. Hatisati tapedza kuti mubatane nesu patichange tichiimba tichirumbidza Mwari pamwe chete nokuzoona mata tichivhara. Amen. Hakuna mumwe semi makatendeka tendeka. Hakuna mumwe semi munoshamisa matenga oyemura nyika yokudai. Mwari muri vakuru. Matenga oyemura ngirozi dzofukama mune masimba ose. Matenga oyemura nyika yokudai. Mwari muri vakuru. Matenga oyemura ngirozi dzofukama mune masimba ose. Imi imi
shamisa, ishe muno shamisa, shamisa, ishe shamisa, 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 shamisa, ishe hakuna mumweya akaita semi, tinokurumbidzayi ishe wematsishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza Daily Devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.shona.org.
www.ce-shonachurch.org nepavccc.rhapsodyofrealities.org. tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paindaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pawhatsapp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira sms pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.